tinokudokeza ino mufaro wana mhandu weda uya nonhaudzo manhokodzo zuva rochinomwe mwedzi unowandira painyasi kuno wanhu wakabihwa nozuro mari yokuamerica inosvika mamirioni mairi anochidimbu. Izvi kwai zvakaitika mugwagwa unobva Harare uchienda Chinhoyi. Kwai varume vatatu vagokwidza vanhu vatanhatu motika wakabva waburitsirwa pfuti ndokubihwa mariyo. Vanhu vese padande mutande wanga warundoti dai wareka hawo zvokunyepazvo wandobuda pachena kuti wakaba mari. Idi dai mari iyi yagoboyeka. Nyika yedu iri pakanyangaritsa nonyaya dzihwamupengo nyasi pachipatara chikuru chomuHarare chopaGomo. Wana mukoti waramba kubatsira vanhu wachiti iwo mukuru wavo apfa nodzihwamupengo. Wati iwo wakaramba wachiita izvi vanogona kuita murakatira wese kugwarashiwa nacho. Kwai izvi pokare zviri kuhwizana nomutongo wakapuhwa nodare guru munyika wokuti hurumende kuburikidza nobazi romari pabodzi nobazi rozvoutano zvinofanira kuwapa zvipfeko zvokudzivirira njodzi dzakaita sodzihwamupengo. Izvi zvaita kuti zvirwadze vazhinji. Kureketa kuno tindori panyaya yeibodziyo kwaiwana mukoti wanosvika wapfumbamwe pedu pamutoko pachipatarapo wabatiwa dzihwamupengo pokare. Idi toramba tichindoti dai hurumende yagopa wana mukoti novamwe vese vanosenza mukurapa vanhu zvipfeko zvakafanira zvakawanda zvokuti vagodzivirira tiwane kuramba tichindoponesiwa. Hurumende yedu inoramba ichindosimbirira mhopo iri pamusana iyo maziso eso anombonje. Nyasi waguvheya waenda kuomaira chiumbiwa chambuya Nohanda icho chiri kunzi chiri kugadzirwa. Kureketa kuno wati wafadziwa nebasa rawaona asi hwiba kureketa chibodzi maererano nezviri kunetsa kunyanya zvawakotizvo pabodzi pono zvimwe kunyanya zvemazambuko rakaita seGreat Bridge. Kambani yawamasiwa inonzi Distributed Power Africa yagoti iwe iri kuisa munzvimbo dzakasiyana-siyana kutenderedza nyika yese nzvimbo dzokuti dzimotika dzinoshanda nomabhatiri wagoenda kochaja ipapo. Izvi zvatofadza vazhinji vachiti wagokwanisa kugotenga dzimotika kuti wawane nekuti wanenge waine pokuchaja pakanaka. Idi tinoramba tichindoti dai zvaramba zvakaenderera mberi toramba tichitenda mabasa makuru yamu. Munhau yatifadza bazi rinoringa nozvomvura romunyika rozinwa ratiro mvura yakazara mumadhamu zvokusvika pazvikamu 62 kubva muzana. Izvi zvinotofadza nokuti madhamu anga apwa mazuva mazhinji apfuuraya. Toramba tichindowatenda nokuita kwavo vachiramba vachindotipa kuti zvamira sei. Munyori anomukurumbira pasi rese womuZimbabwe anonzi Tsitsi Dangarembwa kwainyasi apuwa mubairo wanhu wopasi rese avo vanhu vanonyora izvo vanoda. Mubairo uyu kwai unonzi PEN International Freedom of Expression Award. Tinoramba tichindomuti pamberi naye nokunyora izvaanoda. Izvi zvafadza vazhinji vanoda kuita zvokuhwisawo zvokuhwira kodzero dzevanhu. Sangano rinomirira varairidzi reArtus nyasi raburitsa richitoti wanhu wese waonewo kuti iro rinoreketa tusvinhu. Rakamboreketa richiti zvikoro dai zvambomira kuvhurwa nokuti kuribe zvinhu zvokudzivirira kutekeshera kodzihwamupengo. Nyasi bepanhau roNewsday ranga rakareketa kuti wakuru wezvikoro vanosvika 50 munyika wakabatiwa dzihwamupengori. Idi dai hurumende yaita tusvinhu zvareka kundoenderera mberi zvichitekeshera kudari. Tiri panhau ibodziyo iri kutovhundutsawo chikoro chikuru chofundo chopa UZ University of Zimbabwe kwai svondo rinouya richiri kugovhura kuti vanhu vagonyora bvunzo. Vanhu wese vari kunyora bvunzo nguva ibodziyo. Izvi zvatoita kuti vazhinji washe kuti vachagona kutatapurana naro dzihwamupengori nokuti paribe agoziva kuti zvii zvawaisapo kuti zviite kuti zvirege kutekeshera dzihwamupengori. Idi mazivire edu paribe chisvinu dai wanawo wakaramba kunyora bvunzodzo. Titatamuke edu kuenda pasi rese. Nozuro manhoko kwakazoita katombo kanyai
kuAmerica apo yakanga iri batai murefu batai mupfupi, vanhu vari kundomhanyidzana kuenda kupinda mudare reparamende reikweyo. Vanhu vaipindawo vanga vari vanhu vanosapota nokutsigirana nawaTrump. Izvi zvatoita kuti vazhinji vadoke vari kuseka nyasi kuti America yazochionawo zvatinoonesiwa ino. Idi zvakatooma, asi nyasi waTrump wazobuda vachitaura kuti kubva musi wa20 wemwedzi uno vanenge vachiriba mutungamiri wenyika. Izvi zvatofadza vazhinji vazvimbwa. Mudare reparamende rokuGhana maitawo mabiribobi akaita seonga ari kuAmerica apo vari kuda kuedza kusarudza munhu anenge achizotungamira dare iri. Izvi zvatorwadza vazhinji vachigoti kohoko kuita sowanhu vekuAmerica kudando. Idi zvakaoma, dai zvaichinjawo. Nyika mbiri dzinoti Kenya neSouth Africa dzaburitsa nyasi kuti kutanga mwedzi uno zvichienda mberi vanenge vakukwanisa kupa vanhu mushonga wekudzivirira dzihwa mupengo. Waburitsa vachitiwo Kenya yati yakatenga mishonga iyi inosvika mamirioni 24. South Africa yati pari zvino iri kumbopiwa miriyoni ribodzi mwedzi uno nemamwe anozoteerawo pamberi. Idi dzimwe nyika dziri kuramba dzidai wedu wachindomaira zviumbiwa zvowamwe wakapfa. Idi zvakatooma. Takadaro mabi yangu togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.